Inonzi wisdom of the moment, yekuti iwisdom inoshanda ipapo, isingashande kwese kwese. Abraham ana mambo waakaudza, abvunzwa kunzi, "Mukadzi wako here?" Akati, "Hanzvadzi yangu." Tikati hashuwa akanyepa, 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 but tarisa the outcome, akabuda aine upfumi. Sei Mwari vashanda nemunhu anenge anyepa? Uchaona kuti paakati, "Hanzvadzi yangu," ichokwadi anyepera mambo, but mambo waanyepera, mambo one, anoda vakadzi, number two, anouraya. Saka aitoziva kuti ndikati mukadzi wangu, ndinofa, mukadzi woenda. So to save my life, ndiri kuda a lie that will become something good, nekuti for this moment the truth is not necessary. Depending newandiri kuudza, chokwadi hachiudzwe munhu wese, chinoudzwa type yemunhu anodeserva kuchiudzwa. Sa in life vamwe takakura tisina that knowledge. Takoti chero munhu wese auya kufanana neni, watomuudza, "Sha, nditonika problem ka, ndine shuga, ndine asthma." They'll use against you pamberi. Pane pauchawana rimwe basa, koenda vanhu vachiti ari asthmatic, haangasvike panzvimbo, environment iyoyo. You see, because wakafungidza kuti munhu wese anodeserva chokwadi mulife. Kune vanoda kunyeperwa, iri wisdom of that moment. Iko kunyepa kwakaipa kunogona kusevha life yako. So kune inonzi wisdom of the moment. Queen Esther, kuti atova queen, hanzi vakaenda pamberi pamambo vachinodisplay vasina kupfeka. Kuenda pamberi pavanhu usina kupfeka hazvina kunaka, but for that moment, nepurpose yekuti asevhe maJews, kuti awine the heart of the king, that was the wisdom of that moment. Hazviitwe futi next week. So there are times yekuti we lack wisdom of the moment. Saka sometimes tine kuti marara akauya mulife medu, tinogona kuaembracea, toafanira kutoregera kuatsvaira, tichiti amufundisi akatiti, "Haa, marara ese anoshandwa nawo." Mamwe anoshandwa nawo ari kure, anotsvairwa obuda mumba aenda kuro. Pane zvatichaita nawo kuti adzoke back as biogas. Akaramba ari marara ari mumba akaura, tinorwara, panogona kuita an environment isiri good. Asi hapanawo here vanouya vachikuona semunhu akanaka, asi pavari pachavo vanoda kuita rara? Exactly, zviriko manje, because Faro paati, "Let us deal with them wisely," ari kuti we need a way yekuti munhu anonzi conman narobber vane zvinhu tu zvakasiyana. Vese vada kukutorera zvinhu, but mumwe anoda kuti iwe uparticipate. Conman anoshanda newe to an extent yekuti anokuti, "Wapinda basa umo, muri kudiwa, hamudiwe mafoni, ndipe chitupa chako, tidi tidi tidi," muchiwirirana, muchifa zvekuti unotozoudzwa nevanhu kuti mabirwa. Unotoshamisika, iri surprise kunzi mabirwa. But robber anongo yachiita baiginya. Saka vese vari kuuya kuzokutorera zvinhu mulife, but vane maways are different. Saka ndichiti panotoda a discerning spirit, mweya wokunzvera kuti uyo auya anodeserva the truth here, kana ndikamunyepera, I've saved my life, but ndoya wisdom of the moment. Uyo auya kuzotamba neni, ndotamba naye, ehe, but padoor iri neiri haapinde. Une shamwari dzisingazive kumba kwako, but vari muklasi yemafriends. Une shamwari dzisingazive madhamu wako, vari mugurupu remafriends. Une shamwari dzisingazive zviri kuitika kumba kwako, but vari mugurupu remafriends. Kuda kuti mafriends ane maclasses. Kune mafriends anoda kuvanyepera so that vanofambisa ende kune munhu wekuti ukanyepera, ukanzwa akufambisa nyaya yacho, now you know kuti uyu haasi ready for the truth. But dai chiri chokwadi, aindisvitsa papi? Kana ndakanyepa kuti ndakadhivhosa madam, vanhu vofamba nemeseji yotozi, "Haana mukadzi, akasiyana nemukadzi," yet iwo you are married, une family yako. So what more pakaita imwe problem iri genuine? Those kind of friends, ndakuti kuti mafriends, they don't deserve your truth. Why? Because vanoiabusa, vanoishandisa zvisirizo. Saka wisdom of the moment ndeyekuti vese mafriends, but they are in classes. Saka kuti kumafriends ako vane information iri divided concerning you. Ende zvobva zvabudisa matrue Zvino colours zvabudisa avo. Matrue colours. Vamwe ndoti, "Aiwa, uyu akabhaisa zvakati, akazvidai." Onzwa vamwe achiti, "Aiwa, haana kudaro." Saka mafriends ako ngaasvike palevel yekuti vanenge vanotonetsanawo vachiti, "Aiwa, akadai." Vamwe voti, "Aiwa, haana kudaro. Aiwa, akasiyana namadhamu." Oti, "Aiwa, madhamu wako ariko, ndakamuonana." That confusion is good. Ko kana Because they ari don't iye deserve- manjani, ndiye ega anenge achingowana mukana wekungonokunyepera kuti hatraimo, akadai, akadai, akadai. Iwe hauoni mukana wekuti iwe uzvitaure, asi avo voramba vachingokuti iri irara, iri irara, iri No. iwe usiri irara. Iwe kana usiri marara, usaende kulevel remarara. Ukada kurwa nebenzi, rinokubhita, because mulevel yeubenzi ichampion. Iwe hausi benzi, saka ukaenda mulevel rake, anokubhita. To be quiet is the greatest weapon. Vamwe vanoti kunyarara is golden. Kunokunda kutaura. Kunokunda kutaura. So marara mulife ariko. You need skill. Ndoshanda nawo sei? Anoda kutsvairwa here? Shanda nawo ari kure kana kuti ndeye padhuze? Mafriends, mafriends ese here? Uyo anodeserve the truth here? Uyo anoda kunyeperwa here? Tigone kufamba muushamwari hwacho. So life inongodaro. Sometimes marara andiri kutaura ishamwari dzako, but anotsvairwa, kutambwa nawo ari kure. The gold chinouya munzvimbo inenge ine marara, but yekuti munhu agona kushanda nawo zvakadii. Sometimes unomboenda kutamba golf kupolice uko. Mutambo unonzi golf, kuti unakidze, wakacreaterwa zvinhu zvisingaiti. Chinenge pane chinonzi bunker, kanzvimbo kane jecha so padhuze negreen. Bunker ukalenda imomo, it's hard to come out, but the joy iripo when you come out wanyatsoita, that's the joy of it. That's ndopa pane kunakidza kwacho neunyanzvi hwacho. Saka sometimes kune humwe unyanzvi hunongopurivhika bedzi kuti wabuda sei mumarara. Saka sometimes murume anonzi Daniel aitoda shumba kuti dzive witness akandwa ana Mwari. Come on. But Mwari vaona kuti vanhu havasi kumira naye. Akandwa mugomba aina Mwari, but proof yekuti ane nyasha, ana Mwari, akasustainwa ari kureva kuti shumba ndo dzakava mawitness. Come This on, guy is come good. on, come on. Pakakandwa vanhu vari kupikisana naDaniel vakadyiwa vachiri mudenga, a sign yekuti shumba ndo dzakutobatsira mambo kuprova. So there are times yekuti shumba dzeupenyu hwako iproof, ifavor yaunzwa naMwari kuti vaprove something better and good in you. Hazvinakidze kuiswa mushumba, zvinonakidzwa kana wabudirira uri mushumba. So sometimes unogona kuti, "Aiwa, handidi kupindana nazvo," but zviriko ende unopinda nazvo. Ukatarisa iyo Mwari nechaiwo chaiyo, uchaona kuti havana kutanga zvakanaka. Genesis 1 inoprova kuti Mwari vakangozvida zvakadaro, kuti ndaakutoshanda, ndaakutoita zvinhu, handinyare kuti nyika ine chaos, handinyare kuti pane rima, hapana shape, hapana chiripo, but God began pana. So kuti life yako ine kaphase kaGenesis 1 kekuti rinenge rarima rega rega. People have gone out of you, you are now empty, hakuna ari kumira newe, but there is a creative ability inogona kuiswa naMwari yekuti mumarara imomo uchaona joy yemunhu abuda mumarara yakasiyana nemunhu asina kupfuura nemumarara. Kucelebrata kwemunhu abuda mupain nemumarara nezvinhu zvaimurwisa kuri more powerful than munhu angoti zvinhu zvangoita. Nzvimbo yawakamakwa, ukabudirira munzvimbo iyoyo, une much joy than kuenda munzvimbo yawangoitwa pfampa, uchingodiwa, uchingonzi hapana. Zvafane munhu wakurira mudhizetu, onzi una kwaunoenda, una kwaunoenda, hapana chinoita mulife. Wava successful, joy yako inonakidza in that place than kuti watiza imomo, waenda kuLondon, zvinhu zvako zvaita. They say, "Ah, obvious, handiti akazobuda." KuLondon. So there are times yekuti favor kana kuti joy yako inongowanikwa bedzi when you come across marara, wagona kushanda That's nawo. powerful. So marara ariko, zvinhu zvokuti sometimes hazvinzvekeki. Kune zvinhu zviri beyond your control, but nyaya iripo ndeyekuti you need the grace of God, you need skill, you need endurance mulife. Nyaya yekutsungirira iri kumunhu wese. Pane pamwe panonidha kuti ungotsungirira ugone kubuda muchinhu ichocho. Why? Mwari vanogona kuchitendera for the positive, for the better side, but ukasazviziva unoswera uchitiza marara than to confront marara, oziva kuti anoshandwa nawo sei, ogona buda maari. Why? Nekuda kwekuti pane zvaanoshandira zvausingagoni kuwana muzvinhu zvakanaka. Kune zvinhu zvakaora zvinokupa zvinhu zvakanaka kudarika zvinhu zvakanaka. Saka inyaya yekungoti skill neunderstanding yekuti apa ndinobuda sei, zvinoshandwa nazvo sei, zvinofamba sei kuti chinhu changu chiite. Kune inonzi biogas. Biogas inyaya yetsvina. Uchaona kuti ratoo gas, vanhu vari kutobika, atoo magetsi, but pane nguva yekungoti, "Ah, zvinhu izvi ndezvekudump area, hazvina basa." Tikaenda kudump area, we can bring out something good from the dump area. Saka sometimes wadumpwa nevanhu, but mudumping yako ndo mune favor neblessing. First Kings chapter 13 20, murume anga afa, ainokandwa, aenda kundovigwa. So hanzi vakaona hondo yaiuya yemaMidhiani, ndokubva vamukanda muguva ranga riri open, riri close. Guva iri ranga riri raElisha the prophet. Munhu paakakandwa muguva iroro, akagumba mabhonzo aElisha, came back to life. Kureva kuti kurecover kwake, number one, kwakatrigwa nehondo, number two, akabatsirwa nechakafa chakaora. Saka uri kuona kuti sometimes uri kuda kuassociata nevapenyu, yeti resurrection yako ine mune munhu akafa. Sa life iriko yekuti saka chiona kuti pakutamba nevanhu, pakuwirirana nevanhu, there are times yekuti takatarisa kuti uyu anei, hatina kutarisa the potential kana the grace or the favor iri maari. Nokuti kune vanhu vakafa, chinenge chitunha chaElisha, mabhonzo ari kumutsa mupenyu, yeti vapenyu vari kunoviga mumwe wafa. So there are times yekuti zvakafa, zvakaora, but who knows kuti chine purpose? Aiziva kuti mabhonzo aprofeti Elisha ane purpose ndiani? Hapana, kusvika vakanda munhu muguva. Kuda kuti pamwe pacho your turn around ifune zvakaora. Iri mumarara, but hazvinakidze kuassociata nezvakaora nemarara. Hazvinakidze kukandirwa marara, kuisirwa marara mulife yako, mupath yelife yako. Hazvinakidze, but there are times yekuti people come against you vachiisa marara, vachikutsondora. The way out, the positive way, the skill to make things happen ndo inongotsvagwa nekudiwa kuti zvako zviende zvakanaka muupenyu. So life ine marara ayo, but to complain is not a way out. To cry is not a way out. Kungova emotional, you need grace, nyasha dzaMwari. You need skill, you need favor yekuti ndinobuda sei. Why? Nekuda kwekuti zvichida pane favor neblessing nepotential yako hombe iri when you come across such things. Bible pane parinoti, "When the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard." Kune imwe standard isingaraiswe nekuti you have prayed. Kune imwe standard isingaraiswe nekuti watsanya, but kune standard inoraiswa nekuti pane zviri kuuya against you. When the enemy comes, not when you pray, not when you cry, but when they come against you. Saka bearing, mukadzi ari kupiwa punishment, zviri kunzi ndichawedzera marwadzo, ndichawedzera, increase, kureva kuti pain was already introduced, but the level of pain yanga iri different. Saka pari kunzi "I'll increase pain", kureva kuti pain was already there in child bearing. Saka kune zvinhu zvinoberekwa nepain. Kune zvakadesignwa naMwari kuti hachiberekeke, hachibatike when pain is not involved. Saka pain hainakidze, chinhu chinorwadza, but when pain is involved, kune zvinhu zvinoberekwa out of pain zvisingaberekwe in good times. Saka pamwe pacho, instead of crying, you need to seek God, you need to seek grace of God, you need to seek wisdom. Zvinoitwa sei? Ndoita sei? Mwari, ndipewo kukunda, ndipewo kunzwisisa. Why? Nokuti kune zvisingaberekeke when things are okay. Munhu akada kuva monya, inyaya yepain, kunosplita mamuscles zvichizvirwadzisa for you to become huge and big. So there are times yekuti kumwe kugrowa, kumwe kuva big, kune chekuita nepain iri involved mulife yako. Saka pain nemarara zvinhu zvakangofanana. You come across such things in life, complaining and crying, my emotions is waste of time. Haisi skill, haisi way out. So marara ane value, marara akakosha. Pane paunongosvitswa bedzi nekuda kwekuti wakabva nemumarara. Pane paunosvitswa bedzi nekuda kwekuti wakasangana neichi, ukachikunda, ukasvika pathis level. Kune zvisingaberekwe. Design yekuberekwa kwemwana yakaiswa naMwari. Mukadzi anopinda munonzi mulabor pain. Labor pain ipain ino joy. Ukaenda kuchipatara, kumaternity, madhama ukanzi vaakurwadziwa, unonyemwerera. Yet uri kuziva kuti vari kutorwadziwa, but chinokupa kunyemwerera kuziva kuti inonzi Outcome. labor pain. Junior akuya. Saka pamwe pacho uri kutsvaga umwe junior, but pain hauidi. Marara hauade. Vanouya against you hauvade. How can you rise? Nekuda kwekuti dziriko nyaya dzinoberekwa nemarwadzo chete. Come on, man. Dziriko nyaya, there are things you learn better in trouble zvausingagone kudzidza when things are okay. That's powerful. Zviriko zvaunogona kudzidza better kana waiswa mumarara, wadhampwa, wasiwa, zvausingagone nokuti sometimes tinongokura tingori vanhu vari innocent, thinking munhu wese ari close to you is a good person. Come on. Munhu wese ari close to you akauya for your own good, but sometimes uchaona kuti kune maenemies ekuti they take time loving you for them to destroy you. Hey. Judges 14:4, zvanzi Mwari ndo vakatuma Samson, and his parents did not know that God was looking for an opportunity to destroy the Philistines. Saka Samson chii chaakaita? Akaona musikana akanaka kuvaFilistia. Vabereki vakaedza kumutsura kuti, "Washaya here musikana akanaka kuvaIsraeri?" Bible ndokubva rati, "For his parents did not know that it was of the Lord, who was seeking an occasion to destroy the Philistine." So kune destruction inotanga yatumirwa love. Kune destruction yekuti kana yakuya mulife mako, unoicelebrata, unoiembracea, unoenda nayo kubraai, unofara nayo, unotorwa mafoto nayo, iri disaster, iri pain yauya mulife mako. Then later wozodiscover kuti, "Oh, ndozvazvi." Saka in life pane pekuti ukava, that's why Bible richiti wisdom is the principal thing. Sometimes we learn the hard way. Sometimes we are too late to understand my principles of life, to an extent yekuti unozozviona kuti ndatokuti, "Ah, ndakuwadzwa nehama, andaiswa pakona, andazodii." But zvese izvo zviriko hazvo, the way out is always there, because marara ane basa. Pain iripo kubereka chimwe chinhu mulife. Saka instead of complaining and crying, gona kushanda nemarara ako, gona kudhila nemarara ako, nokuti kune imwe knowledge yausingagone kuwana kana usina kuita encounter marara. Asi pamarara apa, ndiwo ese here marara? Unozoziva sei kuti aya marara aya anoda kuti ndidhile nawo, anogona aine zvaari kuda kundiratidza zvakanaka kumberi? Alright, that's a good question. Kune marara ekuti Unoabvisa muenvironment yako, oshanda nawo ari kure, like zvanoitaura zvebiogas, kuti you need a sewer system. Hazvigare mumba, hazvina kunaka, but zvichadzoka kumba semagetsi. Saka unomatsvaira, unoabvisa muenvironment yako, but uramba uchishanda nawo. Why? Because akakunakira, atokupa umwe moto, mamwe magetsi mangwana, but haugone kuti uite that plant yemagetsi pamba pako, sewer yacho iri pamba pako. Saka haasi ese marara, yes, but anoshanda. Why? Because kana uri kuna Mwari, Mwari hawapererwi. Bhaibheri rangu rinoti all things work out together for good, all things, zvese. Kune musician wandaida, so old school musician, James Chimombe, akaencounter a challenge mulife, akaimba song yekuti "Kuda Kwashe". You know the song, eh? It's a good song, but the basis yesong iyoyo, it's a painful situation yekuti waberekawo mwana chirema. People say a lot, zvinhu zvinorema, zvinorwadza, but check the song. So there are times yekuti pane chakanaka chinogona kubuda mune chese chakaipa. Pane chakanaka chinogona kubuda. Vanotaura chirungu vanoti there is a silver lining by every dark cloud. So there are times yekuti ukatadza kuona that silver lining, you die crying nekuda kwethat dark cloud. Saka marara ariko ekuti chinongodiwa chete kuziva kuti ndoitei nawo. Amen. Ndoitei nawo? Ukasaziva kuti woitei now, you must pray to get the wisdom, or you must learn from others vakaita encounter such marara, kuti aya ndinodeala nawo sei. Saka zviriko mulife. Zvimwe zvacho haanakidzi. Environment marara haigarike, but there's a broom to sweep. Wamatsvaira, usaasiye bonda. Atsvaira, ndaaburitsa. Ukagona kuatevera, anogona kudzoka yaabiogas, aamagetsi. So unodzoka zvazvimwe yarecycling, zvato zvigubhu zvatakunwira mvura nhasi, zvigubhu zvandakanwira mvura last week ndikarasa mubhini. Saka ana shamwari ava vakatitadzira, toita sei navo muupenyu? You know, there are some vakazviita not because vaikuvenga, but vakaita semacatalyst pane chimwe chinhu changa chiri mauri, chiri hidden. Jesu kuti aberekwe, Mary haana kuita choice yekuenda kuBethlehem. Pakaiswa a law, a declaration yekunzi munhu wese ngaabude muno, ngaaende kwaakaberekerwa. Ndokubva ateera Joseph, akaenda mubirthplace by pressure, not by choice. So variko vanhu vanouya mulife as friends, and zvichida they've been used, because you know, sometimes my enemies, like mugarden reEden, nyoka ndo yaigara mugarden, Satani hamo, but Satani anopinda munyoka kuti igone kushanda nemi murimo. Saka zviriko pamwe pekuti unyatsoona kuti, ah, problem yandiri kufesa, vanhu vandakaaccommodata, Come on. Vanhu vandakatambira. Bhuku raGenesis 3 rinoti, Exodus 3, Mwari vaka anzi Faro akati, "I want to deal neIsrael wisely." Ini kare ndaifunga kuti the devil, kana kuti wakaipa, anorwa nesi wickedly only, neuipi. Ah, pamwe pacho anoshanda wisdom. Ah, anzi Faro akati, "Let us deal with them wisely." Wisely kudeala nawo sei? Kutsvaga nyamukuta wekuti kana vaakusununguka anovaurayira vana. Saka nyamukuta anokufarira kana iri nhumbu, haurayi nhumbu. Saka kune vanhu vekuti vanokuda nokuti hausati wabata chauri kutsvaga mulife. Saka vanokufarira, wassociata newaiziva kuti pane chichaberekwa. Kana changoberekwa, ndisi number one munhu waachaudza. Tisu tinenge tiripo so that we kill. Saka dziriko wisdom dzinoshandiswa nemaenemies more than being wicked. Saka there are times yekuti those who are close are the ones sent to destroy, but they are for the meantime in love or associating with you in a good way, zvekuti iwewe, kana uine nhumbu, nyamukuta ndo best friend. Unotomuudza kuti kari kukika, kari kudii, kwasara 2 months. Kune vanhu vokuti ndaidzidziswa nezuro kuchechi, kune inonzi wisdom of the moment, yekuti iwisdom inoshanda ipapo, isingashande kwese kwese. Abrahama ana mambo waakaudza, abvunzwa kunzi mukadzi wako here, akati hanzvadzi yangu. Tikati hashuwa, akanyepa, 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 but tarisa the outcome, akabuda aine upfumi. Sei Mwari vashanda nemunhu anenge anyepa? Uchaona kuti paakati hanzvadzi yangu, ichokwadi anyepera mambo, but mambo waanyepera, mambo one anoda vakadzi, number two anouraya. Saka aitoziva kuti ndikati mukadzi wangu ndinofa, mukadzi woenda. So to save my life, ndiri kuda a lie that will become something good, nekuti for this moment the truth is not necessary. Depending newandiri kuudza, chokwadi hachiudzwe munhu wese, chinoudzwa type yemunhu anodeserva kuchiudzwa. Sa in life pamwe takakura tisina that knowledge. Takoti chero munhu wese auya kufanana neni, watomuudza sa, "Ah, nditonika problem ka, ndine shuga, ndine asthma." They'll use against you. Pamberi pane pauchawana rimwe basa, koenda vanhu vachiti ari asthmatic. Haangasvike panzvimbo environment iyoyi, you see, because wakafungidza kuti munhu wese anodeserva chokwadi mulife. Kune vanoda kunyeperwa, iri wisdom of that moment. Iko kunyepa kwakaipa kunogona kusevha life yako. So kune inonzi wisdom of the moment. Queen Esther, kuti atova queen, hanzi vakaenda pamberi pamambo vachinodisplay vasina kupfeka. Kuenda pamberi pavanhu usina kupfeka hazvina kunaka, but for that moment, nepurpose yekuti asevhe maJews, kuti awine the heart of the king, that was the wisdom of that moment. Moment. Hazviitwe futi next week. So there are times yekuti we lack wisdom of the moment. Saka sometimes tinekuti marara akauya mulife medu, tinogona kuaembresa, tiwafanira kutoregera kuatsvaira, tichiti amufundisi akatiti haa, marara ese anoshandwa nawo. Mamwe anoshandwa nawo ari kure, anotsvairwa obuda mumba aenda kuro. Pane zvatichaita nawo kuti adzoke back as biogas. Akaramba ari marara ari mumba akaura, tinorwara, panogona kuita an environment isiri good. Asi hapanawo here vanouya vachikuona semunhu akanaka, asi pavari pachavo vanoda kuita rara? Exactly, zviriko manje, because Faro paati, "Let us deal with them wisely," ari kuti we need a way yekuti munhu anonzi conman narobber vane zvinhu tu zvakasiyana. Vese vada kukutorera zvinhu, but mumwe anoda kuti iwe uparticipate. Conman anoshanda newe to an extent yekuti anokuti wapinda basa umo muri kudiwa, hamudiwe mafoni, ndipe chitupa chako, tidi tidi tidi, muchiwirirana, muchifa zvekuti unotozoudzwa nevanhu kuti mabirwa, unotoshamisika, iri surprise kunzi mabirwa. But robber anongo yachiita baiginya. Saka vese vari kuuya kuzokutorera zvinhu mulife, but vane maways are different. Saka ndichiti panotoda a discerning spirit, mweya wokunzvera kuti uyo auya anodeserva the truth here, kana ndikamunyepera I've saved my life, but ndoya wisdom of the moment. Uyo auya kuzotamba neni, ndotamba naye ehe, but padoor iri neiri haapinde. Une shamwari dzisingazive kumba kwako, but vari muklasi yemafriends. Une shamwari dzisingazive madhamu wako, vari mugroup remafriends. Une shamwari dzisingazive zviri kuitika kumba kwako, but vari mugroup remafriends. Kuda kuti mafriends ane maclasses. Kune mafriends anoda kuvanyepera so that vanofambisa ende kune munhu wekuti ukanyepera, ukanzwa akufambisa nyaya yacho, now you know kuti uyu haasi ready for the truth, but dai chiri chokwadi aindisvitsa papi? Kana ndakanyepa kuti ndakadhivhosa madam, vanhu vofamba nemeseji yotozi haana mukadzi, akasiyana nemukadzi, yet iwe you are married, une family yako. So what more pakaita imwe problem iri genuine? Those kind of friends, ndakutoti mafriends, they don't deserve your truth. Why? Because vanoiabusa, vanoishandisa zvisirizvo. Saka wisdom of the moment ndeyekuti vese mafriends, but they are in classes. Saka kuti kumafriends ako vane information iri divided concerning you. Ende zvobva zvabudisa matrue colours. Zvobva zvabudisa matrue colours. Vamwe vanototi aiwa, uyu akabhaisa zvakati, akazodai, wonzwa vamwe vachiti aiwa, haana kudai. Saka mafriends ako ngaasvike palevel yekuti vanenge vanotonetsanawo vachiti aiwa, akadai, vamwe voti aiwa, haana kudaro, aiwa, akasiyana namadhamu, oti aiwa, madhamu wako ariko, ndakamuonana. That confusion is good. Ko kana ari iye manjani, ndiye ega anenge achingowana mukana wekungonokunyepera kuti haTrymore akadai, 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 iwe hauwani mukana wekuti iwe uzvitaure, asi avo voramba vachingokuti iri irara, iri irara, iri No. iwe usiri irara? Iwe kana usiri marara, usaende kulevel remarara. Ukada kurwa nebenzi, rinokubhita, because mulevel yeubenzi ichampion. Iwe hausi benzi, saka ukaenda mulevel rake anokubhita. To be quiet is the greatest weapon. Vamwe vanoti kunyarara is golden. Unokunda kutaura. Unokunda kutaura. So marara mulife ariko. You need skill. Ndoshanda nawo sei? Anoda kutsvairwa here? Shanda nawo ari kure, kana kuti ndeye padhuze? Mafriends, mafriends ese here? Uyu anodeserva the truth here? Uyu anoda kunyeperwa here? Tigone kufamba muushamwari hwacho. So life inongodaro. Sometimes marara andiri kutaura ishamwari dzako, but anotsvairwa, kutambwa nawo ari kure. Okay. Tinotenda. Vanoda kubata, vanokubata papi, Evangelist Trymore Muparinga? 0772 914 701, kana Facebook platform yangu.